Moira Knight adismisa ma-allegations ekuti ndiye akapa Seikalazi chirwere. Ari kuti vanhu hamundinzwisisi, maybe dressing yangu inondiita kunge ulengende ashaushau, asi aiwa guys, handina chirwere uye handifi ndakaita chirwere. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So Moira, mushure mekunge vanhu vakawanda varamba vongoti Moira ndiwe wakapa vedu chirwere, abva angoti aiwa guys, handina. Izvi zvakauya mushure mekunge Seikalazi vaonekwa vachipera muviri, ivo ndokuzoreleasa statement ravo rekuti ma-acids. Recently vakazotaura vakati mubhachi randakapfeka umu munoti ma-acids ne-AIDS, asi zvakare munowanikwa ridhimu raPTK. Vanhu vabva vangoti since matongozvitaura pastatement renyu kuti AIDS zvinoreva kuti makaipiwa naex venyu Moira Knight. Iye abva angoresponda akanyora pawall pake akati chete kungoti if you don't know me personally, ukangotarisa mapictures angu wega unotongoti ashao last number. Pati yekuti ndine chirwere wandakapa Kalazi chirwere, haiwa ndazviramba. It's entirely impossible. How can I give what I don't have? I've heard the accusations. Pati chirwere handina hangu and handitorina wena. Born HIV negative and ndichafa ndiri HIV negative. I thank you. So ndo mashoko areleasa. Hey pakuzonzi kwai ndichatofa ndiri negative. Hey pane zvimwe zvinhu zvausinga determine, but anyway hatidi kungovawo ma enemies good news dzinenge dzaproclaimiwa nevamwe vana. So abva angu atacha ma V11 ake akanzi zvoni not dictated negative zvachose. Kuzvidefenda uku guys zvakangoma. Zvimwe zvacho hazvitombode kuti urelease statement, zvinongoda kuti ungozvinyararira zvakwewe. Kwa iye anogonze ndiye nyakupa sei yati iye mufesi haapfunye chisero after Moira akatambarara nevanganiko uye zviriko futi kuti umwe ane ma-acids umwe haana ma-acids. Zviriko hazvishamise, maybe iye Moira haana kuwana ma-acids acho asi mukomana ane ma-acids, maybe kune kwaakangomawanawo. Tiri kutaura iwo madhiringi anomwiwa namajusi. Iyo HIV chamboshamisa here mazuva guys, kuti unayo kana kuti hauna, kungozvimwira mapiritsi ako nenguva inogona kuzongosvika ipapa pekunzi not dictated. Hatisi kuti Moira anayo, asi tirongoreva kuti zvinozongosvika pakudaro. Regai kupa vamwe vanhu pressure guys, zvekuti vanozosvika pakutouya kuzozvitaurira kuti anyway haina hangu handina, kusvika munhu atobuda nemaresults ake akatomaisa papublic kuti vanhu vagone kunyarara. Zvinenge zvanyanyisa. Asi vanhu vari kuti kuna Moira tiri kusupporta, please usapinde nehati zvinhu zvepainternet izvi. Vanhu vakangoona kuti munhu akanaka chete vakutongoti ane chirwere. Isusu the last time yatakataura nezvaSeikalazi vanga vangokonfirma kuti vane ma-acids. Zvimwe izvo guys hazvina musoro. Then Platinum Prince vari kudhisa vakati ivo vane zvavanoziva pamusana paMoira. Vari kuti vane madhira vakatombotamba naye vakambotandavara before Rasta vapinda. Vari kuti zvakare vane zvakawanda zvavanoziva uye ane X account neInstagram account dzaakambosuspenda pamusana pekuti dzaadzine information yakanyanyisa. Hey guys, hapana need yeproof, unototemeswa musoro nevanhu vasina kana usavi vari kutosevawo necabbage. Gule zimimi garai pasi, musapinde munyaya dzanatawanda idzi. Vagara vanongotaura kwavasina kuswera. Ingawane Baba Treasure vakamboshaura utano kana upenyu hwemunhu muridzi wacho ndiye chete anoziva. Kwe Platinum Prince problem yake ndeyei, anei nazvo. Apa music yacho regai tirege kuzvitaura zvinotaurwa pasocial media mukazvitevera guys munogona kungofa neBP kutosiya Seikalazi vachizospedzana nema-acid vachizoita zvakare chigwindiri. Munhu wacho guys unotosvika pakumutesta namaziso. Hey isu senyika amheno kuti tofara unobayiwa piritsi re-anti-bitterness here rekungovengawo vanhu zvavakauya vanhu vakashare life yavo vakati guys ini ndiri kurwara nechirwere chakati, ko zvimwe zveHIV nezvimwe zvakadaro zvakubvepiko guys? Dei tachimbomira. Do leave your comments on what you think.